Musarove munhu. Musarove munhu kana. Zvakwana, zvakwana. Zvakwana. Mirai, mirai. Aiwa, zvakwana, zvakwana. Mandikwadza kana we. Aiwa, zvapera. Mirai mugadzirisiwe. Ndokuti makurwana matare munere. Musoro wasekuru. Bomba. Muzukuru wenyu wasekuru. Mhuri mm yadzoka zvakare kwechitatu wasekuru. Mhuri yadzoka. Chokwadi wasekuru. Kechitatu. Ndipapo changamire. Kubva makumbwana. Ndipapo wasekuru. Zvino kuuya kwawaita patakanga takurukura. Mudare Takanga changamire. tatsanangura nhau yomazuva aye tikati John Mapunganwa Ndipo chaipo ndiye chaipo. nyakuromba uyezve ndiye nyakutora. Tikapikisana mazuva apera tichibata dare iro. Ndipapo Iye wasekuru. pachezvake akazobvuma zveshuwa ndakatora. Akabvuma Saka changamire. kuuya kwaaita nhasi handizive kuti auya akakwana here kana kuti kwete. Pfum. Kwai mwaya makakwana Yeah. here John Mapungwana panorumba tatakataurirana. Ndave nazvo sekuru. Zvonse wabweresa zvatakakuudza kuti ubwerese Ya, ndave. zvonse zvakukwanira Ya, ndave nazvo. Kwai funa ndauya vinhu nazvo. zvakusenzeka tikufuna kuti iwepo ubwerese bzinthu Eh. kuti base bzinthu zvatakakuudza kuti ubwere nabzo kuno kuti mubvirane mukhale bwino na na abale wako Ah, ndave nazvo sekuru. achimwene Ndipapo. Nyaya yaapo nhasi uno nekuti pakutanga tichikurukura naye takataura nhau yen'anga kuti murume uyu akaromba kun'anga inonzi story inobva kuruwangwe Uko. tikakurukura nhau yokuti munhu akapuwa nyanga yaakapuwa akapuwa ndiro yaakapuwa akapuwa gona raakapuwa Zvonse. saka gona iyi idema nyanga iyi irefu zvinhu zvese zviri kuoneka pamatare kuti zvinhu zvakatohwa nemurandarume iyeyo saka iko zvine zvaakuda kuona kuti iye pachezvake nekutaura kwaari kuita nemawiriro aaita achiuya nehanzvadzi dzake achiuya nemunin'ina wake wauya nezvinhu zvakakwana here kana kuti kwete ndava hatine zvinozonetsa mangwana zvichazoshungurudza mangwana vana vaakutambura zvichazonetsa mangwana vana vachifa zvichanetsa mangwana vana vachichucha misodzi siku nosikani hatichazvida ndava nokuti takamuudza iye akazvitenderawo kuti zvakanaka ndinokodzero yekuti zvidzosere ndine kodzero yekuti zvinhu zvipereke saka kuuya kwavaita nhasi taakuda kuita kuti apereke nomwoyo wake kwete zvokumanikidzira ngaatipe aratidze dare rino kuti zvinhu auya nazvo ngaaratidze dare rino kuti zvinhu zvaakudzokera mumusha Kwai mwaya Waziona tsoka? makakwana zvinhu zviya izvi. Ya, ndave nazvo sekuru. Wangu wasekuru ndauya nazvo changamire. uzvichose tsopano Yeah. uzvikhapa tione kuti bziponi manga maratidzwa here baba manga maratidzwa here Haana kungotiratidza. hauna kumboratidzwa Hatina kuratidzwa wasekuru. zvakanaka ndaakukumbira kuti muzukuru Wasekuru. tambidziwa uise apo tone pakati apo tone tambidzwa uvhure zvishoma Wamusoro nezvishoma wasekuru. ehe ngaapfukame Ndakutambidzwa changamire. zvakanaka zvidadu zvigakhale zvakudzongeka zvidadu zvigakhale zva bzinthu Ndaisa pa wasekuru. vhura tone bvisa ndiro iyo isa parutivi isa pasi apa gadzirisa zvigare zvigare zvakanaka dende racho ujo simudza nyanga yabatega maoko make tone tsutsa Wangu wasekuru munzeve funa dzako. kuonesesa bwino bwino maiona Kwai maiona here wazukuru. mazviona here zvandaitaura akatora achiramba waindiita iwe aiwa musarove munhu musarove munhu musarove munhu musarove munhu musarove munhu kana zvakwana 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 mirai mirai aiwa zvakwana zvakwana Mandikwadza kana we. aiwa zvapera mirai mugadzirisiwe ndokuti makurwana matare munorevei kana makurwana matare mukurevei orit kana makurwana muno matare muri kurevei Aiwa, aiwa, iwe gara ikoko, gara ikoko shamani. Akhalike mweko. Ame asamenyane. Sono mukaita mpanana. Musarwane. Andaita kuti life Abwera bwino igadzirike munthu. mana ndaigadzirwa life yangu iro. Aiwa musadaro ba. Aiwa mumwe nemumwe anenge aita zvinhu zvemhuri yake kana. Aiwa. Aiwa. Mumwe anenge aita zvemhuri yake. Ndaita zvemhuri yangu kuti musha wangu ugadzirike. Vaindakasa mhuri yangu wasekuru zvino. Piwa nyanga iyo shamani. Basa rangu rifambe zvakanaka basa rangu. Mimi gara iyo. Tenga nyanga icho. Ah. Ndozvikuru ndozvikuru ndozvimainduza kuti ndiuye kuno muzondirowa kudai so. Ah. Atenge Piwa, piwa nikire niyo. Tenga zvi. Uya naye kuno Tony. Tambidzwa nyanga iyo uya naye kuno. Andegadzira zvemusha wangu kuti mhuri yangu igare zvakanaka iyo. Ah, mune munhu ngaifanira kugara kumba kwake kana munhu isagadzira zvekumba kwake. One makundirowa manje, mendibaiti tifambe makundirowa manje. Matondikwadza, matondikwadza. Kuzoka kutali. Airaramise. Imbadzonga imwe. Airaramise. Ah, musadaro. Imbadzonga kwambiri. Ah imwe ndima ah hey. Chaushoka kutali izi. Kuoneka lini kuno? Ndini nyanga ya chirombo chanyimwe. Ah, eh titu. Iye n'anga yakadai story wacho achipa nyanga dzakadai kuwana. Anoda kuti mhuri irarame here? Alright, zviisa apo, uya utore shamani. Zviisa. Isa padhuze nedende. Eh, isa ipapo. Tsonga ku. Aishina pfumbu yakuipa. Bodi kumenyana, muyani mukonzane kuno. Musarwane, musarwane. Manje kana maakurowana zvinogadzirisika sei? Iko zvinotora kusimuka nezvinhu izvi. Hazvifaniri kutsva. Tikuda kuenda nazvo kun'anga yeye inonzi story. Eh. Baba imi mune foni yamunayo. Eh, foni nayo. Ibudisei foni yenyu. Gogo wasekuru aindira ifoni yachangamire. Foni nayo. Ipai munin'ina wenyu. Titarisiro nhamba dzakadzi story. Chiremba imo. Mwewe. Dzirimo dzakanyorwa kuti sekuru stone. Tarisai dzimwe dzakanzi Anesu, ndodzasitore futi. Dzakawigiwa kunzi story bva dzanyorwa zita rekuti Anesu. Tarisai zvakare imo. Mune zita ririmo rakanyorwa kuti Anesu. Dzirimo dzirikuratidza atombomufonera nhasi kana Vai vatombofonerwa changamire. Pana ane foni ine ine siliveri. Toda kutaura naye. Story wacho. Vai pane foni nemariri. Ah, mandikwadza. Zino rangu rakutosheka, mandikwadza. Alright, mirai, mirai chataura baba. Taura takumba. Pane dzirimo dzakanzi dzenet 1. Hamuna dzinitwa hamuna dzinitwa Dzakanzi dzakanzi Anesu ndodzechii? dzinitwa ndo dzakanyorwa kuti sekuru stone. Ndodzakanyorwa seku story. Eh. Daidzirai nhamba idzodzo. Dzimwe dzacho pana 07739 handiti ka? 071 Alright, idzo ndodzenet 1. 77 058 42 Amusarwe izvi. Ah, watondikwadza. Hatisana tosangana kumba. Hatisangana kumba kumba ani pana togara tazvipedza pana pana sekuru sekuru vafana kugara vatipedzera pa. Inga ndaramba inenge ndauya nazvo zvinhu zvacho. Zvakanaka. Vai takufonera wasekuru Wastori wacho. Zvakanaka. Makadi zvenyu? Eh, Ndawa story here? Ndinonzi chiremba anonzi Gusvi kana kuti Gona Muroyi ari kuno uku kuHarare. Ndinofara makadiwa. Ndine mhuri yandinayo pano inonzi yopa mapungwana. Mhuri yandinayo inonzi yokwa mapungwamwa. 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 Eh. Ari pano tinaye pano tine mhuri yacho pano. Wauya baba ava vakaromba mushonga kwamuri. Saka toda kuziva kuti zvavakanga mamupa zvinhu izvi zvakanga zviri zvei. Apa zikudzonga mbumba. John Mapungwama akapinda mumusha medu isusu achida mushonga wake weupfumi tikamupa nyanga yedu refu refu. Ehe. Rakada kuita kunge yenhoro ine kadiki pamusana. E ndiyoyo. Yes, nechuma nendiro. Ehe, negona riripo nedende. John wacho. Ari pano John wacho tinaye. Ehe, ndo zvinhu zvatakaitirana naJohn. Imimi muri chiremba aniko munobata zvinhu zvevanhu musina kupuwa permission. Aiwa, ndinopuwa permission naniko? Inini ndabata zvinhu. Mhuri yakauya pano ichiita matambudziko, kunetsekana, vana vapera mumusha muno. Munaandakomana, munaandasikana ainzi Stella akafa, muna George akaparara, muna Tinotenda akaparara, muna mumwe anonzi Josiah akaparara, uyu uyu nemumwe nevamwe vana vakaparara vachiri vadiki. Zvino vana vapera nezvinhu izvozvi, ndosaka ndasvika pakuzviburitsa. Imimi kana muchiti zvinhu zvatinenge tapa munhu, mobata zvinhu izvozvozvo muchivhiringidza zvinhu zvedu kuti makona edu kunoko asaite ropa. Mune muruda kuita muite mhikisano nesere umbori chiyemba aniko iwewe? Ndati ndinonzi Gusvi, ndati ndinonzi Gusvi. Hatina neubullshit hwako izvozvo pamhata pako pawazvinzwa. Iwe, kana uchindituka uri kureveiko? Vana vari kutambudzika, vana vari kupera, chaunonditukira chii? John, takati isusu John takamupa zvinhu zvedu kuti achengetedze. Mimi makufumura munhu kuti zviita sei? Ndamufumura here? Ndiri kufumura zvinhu zviri kupedza mhuri. Matofumura nekuti isecret yedu naJohn yatakapanana. Ha, uri imbwa mhani iwe, haufanira kudaro. Tiri kuya nezvinhu zvako tichikupa ikoko. Uri imbwa, ndikuya ndichikupa zvinhu zvako. Isusu kana munhu anouya akabata zvinhu zvedu, anouya nenyati dzedu 15 nenyanga yedu apo. Mukasaibata zvakanaka nyanga iyo, ndichatoombera kuti ikubayei murodi. Aiwa, isusu taakuuya. 15 ng'ombe nenyanga dzangu apo nendiro yangu then nechuma changu, ndokuti zvinhu zvenyu zvifamba. Asina izvozvozvo ba, naJohn tisi kuziva nyaya dzedu nekuti muda kukambira nyaya dzisiri dzenyu. Imi maizviziva here kuti nyanga yamuri kupa John ichapedza mhuri yake? John kuuya kwaakaita mudare achida zveupfumi, akati ini mhuri dzangu ndo dzinofana kufa nekuti nyanga yangu inoda ropa. Saka izvozvo maida kuti wana waJohn ndiwo wafe here kana isusu kunoko iye ndiye akatsika mugona medu? Saka kana zvaakuzodzorerwa, hazvichaurayi imimi here zvinezvi? Zvichiuraya ani izvo zviri zvedu? Tati isusu kana imimi hama dzacho muri kurwisa John kuti adzosere 15 ng'ombe nedumwa nenyanga yangu nendiro yangu. Vanodzorera ihama here kana kuti imimi? Ndosaka tati isusu siyai John ane zvinhu zvake kana muchiura kudzoka kuno. Iye ndiye anofanira kudzorera zvinhu zvake kako, family yake inei nazvo? Vatere mazvidzikira. Akalipa. Akata John. Akalipa. Akata ngasitolewo. Vai vakata mbozha runhare cha Ari paRuwangwe, ende paRuwangwe pacho uchisvika uchiperera pakaperera tara, pano kaimba karipo kari kugomo pakakwirira ipapo, ndo maanoitira matare acho imomo, ndo maanopira vanhu zvinhu izvozvi. Saka ndiri kuti inini zvino tichasimuka nazvo toenda kunotaurirana naye. Kana tichichajiwa ikoko, tochajiwa tiri ipapo, zvinhu zvake zvidzoke. Hasina kuzviona zvinhu izvi, hatifaniri kuzvipisa. Makasungwa kuti ndizvo ndizvo. Tinoenda. Vai takasununguka. O, muripo uri kutaurwa munawo here? Tinotoda kutoenda. Ndati muripo uri kutaurwa. Chakamire. Handinadzo mombe. Ndobhadhara sekuru. Munobhadhara ka? Ndobhadhara. Zvakanaka. Iyo hanzi tinobhadhara. Ndobhadhara sekuru. Ndachikumbira kubvunza sekuru. Bvunzai. Kuhama dzacho, imi ndimi John ihama yenyu, handiti? Ndimi muri kupera kumhuri kwenyu. Vari kutaura kuti ane ningirikini, ane pfuma yekukwanisa kubhadhara mombe dziri kutaurwa nasekuru Stora idzi. Pfuma iriko here kumusha zvemaziviro amunoita imi? Vane chii John? Vai pfuma iko yekuba muti mu. Hanzi wanadzo here ng'ombe vaJohn ava? Bvunza imi, kwete John. Imimi. Chokwadi, mombe anadzo. Ane mombe dzakawanda zvakaita? Ah, dzinosvika kuma dzinodarika 40. Oh. Vai dzinodarika 40. Aiwa, tachida kuziva kuti mhuri sekuru isakuvare kaviri. Ndizvozvo. Pano kuti nokuti n'anga iri kutaura kuti chi Stora ari kutaura kuti mhuri dzacho idzodzi ndo vanofanira kuunza mombe idzodzi, kana ati anobhadharirawo Mhuri yake. Mhuri yake. Hapana chakaipa. Nadzo nemashops, andandori mashops maviri ari kutongwa. Anozvimiririra sekuroora kwaakazviita iye ega, hana hama yakaudzwa kuti ndakuenda kwaStora. Ipai munini mukomana ari kunzi atauro. Handitoti mombe anditori nadzo, handicheri mashops anditori nadzo, handicheri zvigayo zvitatu anditori nadzo, handi zvigayo zvitatu zvose anazvo, nemashopu maviri anditori nawo. Ndaitoti mhuri yangu Ane bhawa rimwe rakatoisa kukadoma, bhawa rakatoisa kukadoma, saka hatomboshayiwa zvekutobvadza rekuti tiri kutofa, handi mhuri dzedu dzekutopera, saka dzingafanira kutonobvisa. Ngatigare semhuri, ngazvingadzorera. Nai mukoma John, mune mashoko api amungade kutaura kumhuri yenyu? Pekutanga makauya muchiramba sekuru vachibvunza. Aiwa, handisina mashoko andichataura. Musachandibvunza, handisina, because ndauya nazvo, handisina zvekutaura. Hamuna kana rudo? Handichatomboda zvekutaura, handichatombodi. Aiwa, ndauya nazvo zvinhu. Chii chamuda kuti nditaure futi? Akumbira ruregerero. Aiwa, handisina zvekutaura. Chindisiyai ndakadaro. Ko vakashaya vamoita sei navo? Zvakatoitika. Ndisati ndauya nezvinhu zvacho kuti zvigadziri ndauya nazvo semhuri kuti tikwanise kuvhara chada zvekutaura. Vakafa vakanzwa mondo. Ah, zvakatoitika. Handichada zvekutaura. Chifumira makutondinetsa zvino akutotemwa nemusoro izvo ndati handichatomboda zvekutaura. Chindisiyai ndakadaro. Ndauya nazvo zvinhu ndauya nazvo. Mungachema kutemwa nemusoro ko hama dzamakauraya. Musandibvunze ka, handichada zvekutaurwa, handichada zvekubvunzwa. Musandibvunze. Handichada zvekubvunzwa. Ndatopedza ndauya nazvo zvinhu zvacho ndozvindaishandisa. Handi ipapo kutoti ndiwira nehama, ndisati ndauya nazvo zvinhu zvacho. Zvapera. Ndiperewo maiki kune hama dzenyu vakadzi vari kungwa. Imimi munoti chii nezvaitwa nana sekuru panapa uye nezvanga zvichiitwawo nehama yenyu? Haisi hatisina zvakawanda zvekutaura takutongotendawo sekuru kuti vatibatsira nokuti hama yedu yasarinda zvinhu zvainga chishandisa ndo mashoko chete atingokwanisa kungotaura kuti tokutongotendawo nasekuru nokutibatsira kwavaita hatisina hedu mashoko akawanda ekuti tingaramba tichitaura asi zvakakosha ndechekuti hanzvadzi yedu yazobvumawo kuti isarinde zvinhu zvacho tipedzewo mumhuri. Ini ndoda kungotendawo sekuru nebasa ravabata nekuti hama yedu iyi tatabva kure tichibvunza vachiramba tichipera vakatarisa ivo vachiprosper vachiita upenyu hwavo huchienderera mberi asi ndinongotenda sekuru kuti zvabuda pachena handamboziva kuti hama yedu ine mwoyo wakashata kudaro haupindi denga iwe. Vari kudzichinjanisa vari kudzichinjanisa dzimwe hatitozivi mazita. Aiwa tapedza sekuru isusu hameno kana mune zvamuda kutaura kuvazukuru. Aiwa ndinotenda inini kuvazukuru kuvazukuru nda kuchingotaura kuti chiendai handitika eh, ndichaita kuti zvinhu izvi zvichengetekwa mazuva ano kwanoita mairi muchirongedza muchigadzirira tazvichengeta mazuva ano kwana kuita mairi muchigadzirira tosimuka toenda kwastori zvinoreva izvo kuti muchange mune chokufambisa muchange mune mafuta acho okufambisa toenda tosvika kwasitore hatisiwa kuzvipisa topa sitore zvinhu zvake touya nasitore wacho momuratidza zvipfuyo zvake zvapera mhuri yosununguka Tinotenda sekuru nekubatsira. Mpinde njira yabwino. Ko ko umwe handi pa paingotweseka munotori neropa handi ropa racho ndiro rataida kuti tingoona kuti ropa racho. Aiwa achitozvisiyai izvozvo chizvisiyai tichazozvipedza takupi ehe tichazonozvipedza takumwe nekurwa kwamuri kuita moona ropa futi ah, mangwana hazvichabude zvakanaka ndinotenda angu ndinotenda angu Tinotenda.